Nyaya ndi kutaura mburi ya Zimbabwe nje kudaiso. Nyaya kaitika ya kamire ya kadai. Mwana akaenda kuchikoro. Mwana aenda kuchikoro. Ndoku vaano nuka kutsoka. Mwana uya anobuda masikati. Anonuka kutsoka. Vabereki vakafunga kuti azva anonuka kutsoka. Anogona kunge amirira vakuru vake. Saka kuma past 4 panobuda chikoro chose mwana wedu anogona kutsoka. Past 4 vamwe mwana vachidzoka kubva chikoro mwana hana kutsoka. Angasipo. Kusvika zvekutona kuti ah. Regai tiende kuchikoro kuma 10 dzimanero. Tinobvunza. Vachinobvunza kuchikoro kunzi mwana abuda kare. Vachibva vafungidzira kuti dzimwe dzenguva mwana uyu. Ane vamwe vana vafuririka nawo mukati mekufara. Saka abva aita sei? Avatevera. Mangwana kusvika mangwana kuma 10 kuseni. Mwana can't get. Mwana asikuwanikwa. Vachibva vatanga kutsvaka mwana kuti toita sei kubva kuchikoro kusvika mukati menzvimbo yavanogara. Ha! Kuma past 10 vanhu vakaungana kuti vari kuzama kutsvaka kuti mwana wanga muwane sei. Ndokubva paita mumwe munhu akubvunza kati dai vabereki kuti ndokunoenda ready. Sikanzi nevamwe vanhu varume vakanga vari ipapo vane matudu bike. Ah, kuma past 7. Zvinoreva kuti road iyi munhu anogona ngada kuenda ku road hombe inokwira mabhasi ekunyanga. Ndiyo language yavo. Okay. But kana kuri kwari kuenda achitevera road nguva yamuri kutaura. Ngati zamei. Ndotora matudu bike ndopinda pa road. Ah. Tuma tuma. Wamu wana murume, akabereka kabika. Anga yega. Ega. Baba magadi, baba tino sima magadiyo. Kwa background mwina rondiani, hai background. Hmm? Baba batukuni. Ndofa, wambuita. Zino itu kwa kuti, kana muna, ane kumukuvanza kulipo. Ano guna kungutaora. Okay. Sikuanzo, oh, sorry babereki. Regaindi kukudza background ndiri mwana wenyu. Murume ya sada tosifati mwana ndewani. Ende vatevera vasiwaridze mwana. Vanhu vari kubatsirira munharaunda. Begi ndere mwana wenyu. Begi ndere mwana wenyu. Waritora kupi mwana wacho aripi? Zvikanzi ndamusiya mubhani. Muya muniswa ma efoja mayamuya. Ndo maari. Unopisirwa foja. Wachimhaka iwe semo zvikanzi ndine fedi womira ndikudze. Pane murume anditi nditsvagire mwana wokubata. Oh. Kana wandisvagira murume wokubata. Tiri kuda rurimi. Nenzara. Saka anditi ndiurai but inini manje. Ah ndatati kwanisa kuurai. Huh? Ndokubata murume uyu ndikuda nembani. Vaende pabhani pepe avasikuwana mwana. Sikanzi ah kana asipo panapa. Mwana uyu anofanira kunga ari kushopu kwa nhengi. Chikonzero nhengi iyeye ndichakandituma. Amai. Nyaya yandiri kuita mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbira kuti mudzikamise hana dzenyu. Nokuti nyaya yandiri kutaura mwana uyu wandiritaura nezvake ari muchipatsira izvi zvina amai vake. Asi tabuda. Zvadaro zvikanzi vanhu vaive iwe ngatichienda kumunhu wari kuti anokutuma uyoyo waneke munhu ari kutaurwa kuti akatuma akatuma munhu kuti anobatsira munhu munhu next door wepamba pemwana pakabatwa mwana oh vagarisana ndiani sopu ndiyashona iyeye murume uya bado hanzi ari kundirevera nhema ari kundirevera nhema ari kundirevera nhema handizvizive zvikanzi no problem isu tiri vanhu vezvedu hatikwanisi kutora kuisa mutemo wako mawedu Hante kumapurisa panerime besi riba dosi. Pashanga siti kapesa warume awa wakatevera murume uyu angane begi ne mududuru. Wanga siti mapurisa. Wanga siti mapurisa. Vani yomu nara unda waiti. Ngati bate imunu. Vani wakano uta. Mapurisa kanari kure. Tinozo wapa munu. Panu kuti munu. Hila ito suka mapurisa ka. Ayiku nukutero wapasa kaita sei. Icho vai. Endi chai mecho pani kuti warume awa. Na ima sina kutevera. Vangwa sika nuhani munu. Hande shamari. Tangu endesa kunevari zibasa. Mapurisa. Ndofainda pa besi. Vaenda pa base varuma ndokuramba ndokuramba kusvikira mumwe azotaura wacho kuti aiwe shamari we ngatingobvuma mhosva hapana kusiri mhosva iwe ngatitaura kuti mwana tika muisa kupi saka uya kutumwa uya uya ndiyakabvuma ari kudaro izvozvo kuti shamari ngatingobvuma isiri mhosva ndeipi ngatingogarira sei tabvuma ha zvikanzi nevakomana pa base kana manetsa tine message atogona kuisa yes Wana zio poku bata. Wana kuma bata. Tukanzi no problem. Ndiyo kwa endisa kwa kumano wa sina ma uniform. Right. Hello. Tina kumano wa tina upano. Saka mira saka daisu. Wanenge awo. Zine ndela kutia wako zio poku bata. Kusunya. Aiwa wakumana. Wakumano wa chivu wano indesu. Tukanzi ooo. Mira tina kutati zeba ni mwana.
Ndo upi manju yangu wakutawura? Wese! Wakumana ni sabamshina. Wakumana, amai kumagunde, ye kumagunde, amai kumagunde, ye kumagunde, jagesa msudu, ye kumagunde. Kufamba huko! Waka nanga kune muhana. Vashika pa pound pae. Shika zini manu yangu yao, wakumana msa di jairimi. Murutu zora pa ma pound pae. Kamosika wani pae. Kamosika pae, zikanza ayi wa inzire kuende yuko. Pae pae, tangani chito uye pata, gubiru pa hot. Ande, ende kurukuendo huko, mplot. Remurume uya. Baba pati panga paka iswa mwana. Mwana uyo baka tora mwana waka muita manje. Baka vwa mtora. Butu zange zange zilipu ipapo. Ndoku vwa tora. Tambu zange ze butu. Mashules. Mashules. Ndoku vwa msunga mwuru. Oh. Murume uya anga singa na kuure ya mwana. Nenzire kutora mpini. Kuponda mwana. Kana kutora mpanga. Ndi miti yaka sanza na kutai. Oh. Suka nzikati pinde. Ndoku vwa pinda. Wakuma na mapulisa utabasa. Nufapiro shino tura mana. Vashino tura mana wasati wa shika ipapu. Vakanzi uongo. Tiliku kumbira watu nyo inakunu tura mana. Ni wakuma na vahe. Asi. Tika wanika. Aru mpenyo. Kwa nisa kumbira shino kwa yaka ngoji. Mama. Aru kunzi. Ii. Ndiya katumwa. Vese baka bata. Baka batwa. Baka kandu wa mkati. Varuma wakwe mapulisa. Varuma wakwe mapulisa. Uyo aimboramba kuti andina kukutuma kuti nitsvagire mwana wekuuraya pane mabodi pasi andiri kuda akazobvuma here mukutaura kwavo aita senganoramba but uyaramba chingoti ndiwo wandituma ndiwo wandituma ende ndakuchibvunza manje amai mona ndinovabvunza kuti murume uyu azobatwa kuti ndiye akabata mwana akaone nganga bag munomuziva here zvikanzi ndakanisenga kuti muzive asi ndiri kutonzwa izvi zvikunzizo mushandi wekwa sabhuku mutimbo medu. Mushandi wa sabuku, wemunzimbo imomo. Mati uyu akatuma kuti atsvage mwana wokuuraya ane mabhizimisi anogara pa nexi nepamba pewabereki vemwana. Vatori vakidzani, vanotoziva kuti nhengi uyu, mwana wenhengi uyu. Vakidzani. So tisingaziva kuti business rake, ibhizinesi rakura sei, itakishopu here, itebo here, munhu anotengesa wese anonzi ibhizinesi. But vanhu vavabatwa vese vamaoko emapurisa asi muri yeZimbabwe ndinodzokurura nokudzokurura zve kuti vanhu vanonzi mapurisa vakakosha tinotenda ngati varemekedzei ngati varemekedzei ngati shani vasiyana nemamwe makambani anotenga forge kubva kuvarimi nenzira dzinosanganisira premier tobva kuauction flow vanokupai transport mahara inotakura forge yemurimi kubva kuplus kumunda kufamu kuenda kupremier tobva kuauction flow washika ikoko murimi kana kuti transporter driver tobacco auction flow number muchidaka ku WhatsApp kana ku text WhatsApp ino ku text pa 0772 590 237 0772 590 237 kana 0772 590 241 0772 590 241. Number idzi tiri kuti ndedze premier tobacco auction flow kuitira kuti varimi vakarima forge vakazvimirira vega vachiri nemabhiro e forge izvozvi neavo vakarima forge pasipe contract farming vakanobhadhara chikwereti kumakambani anga vapaka zvikwereti kuti malonzi vakasara nemo mabhiro eforge makasununguka kuzotengesa forge yakasara kupremier tobacco auction floor. So ingofonai pa toll free number inoti 0808046 0808046 kana 0772 5902.